munyika isingaperi mune kutajene auzo bofuri hakuna usiku mwari achapukuta masoti awawese hakuna kuchanerufu hakuna usiku mazamba ranokosha mune kutajene zirange zendarama hakuna usiku Maria chapukuta masoti awawese hakuna kuchanerufu hakuna usiku mazamba rafigwi mune kutajene negwizi runopenya hakuna usiku Maria chapukuta masoti awawese hakuna kuchanerufu hakuna usiku suharizopenyi mumusha muchene yeye ndiyo kupenya hakuna usiku Maria chapukuta masoti awawese hakuna kuchanerufu hakuna usiku Maria chapukuta masoti awawese hakuna kuchanerufu hakuna usiku Maria chapukuta masoti awawese hakuna kuchanerufu hakuna usiku hakuna kuchanerufu hakuna usiku hakuna kuchanerufu hakuna usiku hakuna kuchanerufu hakuna usiku. Siana na Eri anene nya yako, siana na Penina anene nya yako, siana newe aunene nya yako, nya yako iudze Jesu na mata mna matoshu. Awapita chini anawaisa funga zako kuti you want to be successful indeed chine umari kukati then you must be able kushanda. My sustaining power is not defined by a geographical ethnic group. I business is with God. Haikuna kukanganiswa kuna matane munu. You must live to leave a mark. Exercise a variety of our grace, yet you succeed. Tenzi mucha zwano imba shepa mangwa nani dino namata kunemwi dino chema dino damwe ya
tokuchingamidzai zvakare vana vaMwari. Day number 2 paseries yedu from grace to glory. Toda kudayira kuti vamwe tanga tiripo zvakare nezuro, vanga vasipo vatanga kusvika nhasi munogona kungotaga paplatform ino nyaya yedu yatakataura nezuro inoti iyo the grace of God. Taitsanangura nyasha dzaMwari kuti zvinomborevei kuti Mwari akatiitira nyasha. Tikaona kuti chirevo chine udzamu hwakanyanya unoda kuti tidzikise pfungwa zvakadaro zvokuti zvinofanira kuti svitsa pakuti tinyatsokunzwisisa kuti timbori vanani nemhaka yaitiri pano, tinonangepi, tinofanira kunanga kupi. Mwari akasvika pakuti zvidaro akava hama yedu yeropa kuti aqualify kuti dzikinura kubva muutapwa hwechivi. Nhasi tiri pa vhesi imwe cheteyo, chapter 2 ya Titus verse 11. For the grace of God that brings salvation has appeared to all men. So nezuro taingoita the grace of God. Nhasi tiri kuda has appeared to all men. Ndosaka musoro wenyaya nhasi kuti grace for all. Nyasha dzaMwari dzinounza kuponeswa, dzinoigira vanhu vose kuponeswa, dzakaziviswa kwatiri tose. Nyasha dzaMwari hadzidimburwi nemiganhu. The grace of God knows no limits. Nyasha dzaMwari hadzisarudzi vanhu nekuda ndudzi dzavo. The grace of God knows no race. Nyasha dzaMwari, the grace of God knows no color. Mwari hatarisi kuti uriwe ganda rerudzii ozotaura kuti tingakuitire nyasha here kana kuti torega. The grace of God knows no continental boundary. Nyasha dzaMwari hadzimiswi nemiganhu yepasi rino, hadzimiswi nemazita ekuti Africa, North America, Europe, Asia, hadzimiswi naizvozvo. The grace of God knows no continental boundary. Saka nyasha dzaMwari hadzisi limited kunove kuAfrica chete. Nyasha dzaMwari hadzisi limited kunove kuSouth America chete. Nyasha dzaMwari hadzisi limited kunove kuAsia chete. Neither is the grace of God limited to those from Europe only, because the grace of God is all inclusive. It is not limited by any boundary. The grace of God knows no social, political or economic status. Nyasha dzaMwari hadzitsvagi kuti unobva kuvanhu vakaita sei. Nyasha dzaMwari hadzitsvagi kuti kune zvematongerwo enyika uri pachikero chipi. Nyasha dzaMwari hadzitsvagi kuti iwe pahomwe chaiyo nezveupfumi yako inorema kana kuderera kureruka zvakaita sei. Nyasha dzaMwari dzinombundikira vakuru nevadoko. Nyasha dzaMwari dzinombundikira vanobva kumakommunity akashorwa, dzinombundikira vekumagaba, dzombundikira vekuSoweto, dzinombundikira vekuBorodale, dzombundikira vekuchiteshi, dzinombundikira vekubhinga, dzombundikira vekuSenton. Nyasha dzaMwari hadzizivi kuti unoremekedzwa zvakadii mucommunity kana kuti unoshorewa zvakadii mucommunity. The grace of God does not consider your political background. Nyasha dzaMwari dzinombundikira munhu wose. The grace of God knows no genealogical descent. Nyasha dzaMwari hadzitsvagi kuti madzitateguru ako aimbova anani. Nyasha dzaMwari hadzitsvagi kuti uriwe ropa reumambo here kana kuti reurombo kana kuti reusevhandi. Nyasha dzaMwari hadzitsvagi nhoroondo yedzinza rekwenyu. Nyasha dzaMwari dzinombundikira anenge atambanudza ruoko. The grace of God, this grace yatiri kutaura nezvayo, nyasha dzaMwari idzi dzatiri kuti ndedzemunhu wose. It gave Judas Iscariot the same opportunity it did to Simon the Zealot. Saka nyasha dzaMwari hadzitsvagi background yeupenyu hwako, hadzitsvagi vanenge vari kurarama zviri nani, hadzitsvagi vanenge vanoda Mwari kupfuura vamwe. Nyasha dzaMwari dzinotsvaga munhu wose. Judas Iscariot akatowanikwa naJesu iri mbavha. Ndo zvinotaura John kubhuku raJohn chapter 6 verse 12 kana ndisikakanga kuti the other way around 12 verse 6 inoti Johani akadaro nekuti ndiye aifamba nehombodo yemari achipota achisiitora zvaiswa imomo. Jesu Kristu
aitozviziva kuti pa12 up ndine gororo mbavha yemandiriri inotoba kunyangwe zvakandwa neshirikadzi. But Jesu haana kudzinga Judas Iscariot. He gave him an equal opportunity and chance to experience Christ's goodness and mercy, just like Simon the Zealot. Kutonzi the Zealot, kureva kuti he was very zealous for good works. Saka Jesu aitozviziva kuti paboka rangu iri ndine vamwe vagara vanodokwairira kuita zvakanaka. Paboka rangu iri ndine vamwe vagara dzinotori ndururani mbavha makororo. But haana kuvatandanisa 3.5 years achifamba nawo mazuva ose, 3.5 years achidya nawo mazuva ose, 3.5 years achivamedurira chingwa zvakafanana. Nyasha dzaMwari dzinopa vanhu vose mukana. The grace of God opened its arms to Zacchaeus as much as it did to Lazarus, Mary and Martha. Nyasha dzaMwari dzakasvikira Zakeo, mukomana werevenue authority, aiti kana akunotora mutero instead yekutora 10% aitora 40%. Ndo zvanga zviri Zakeo. Vakomana venguva iyi vaizikamwa vateresi kuti vaisatora zvinoenderana nezvavaifanira kutora. Ndosaka muchiona Johani Mubhabhatidzi paanenge ari bhizi kubhabhatidza achiparidza, mapoka evanhu anouya achibvunza, koisitoita sei? Koisitoita sei? Vateresi vakauya toita sei? Vanzi regai kukolekta zviri above what you are mandated. But vakomana vana Zakeo vaiti kana vaakunoka dzimba, vaakuteera mitero, vaiburitsa nepavasina imwe yacho yese vaisa muhomwe. Nyasha dzaMwari dzakapinda mumba maZakeo sekupinda kwadzaita mumba maMartha naMaria naLazaro. Nyasha dzaMwari dzakasiya Zakeo akutaura kuti ndichadzosera zvapetwa zvevanhu vose vandakabira ndichitora zvinandisikafaniri kutora. Nyasha dzaMwari dzinopa mukana kuvanhu vose. The grace of God sat on the dinner table with Simon the Pharisee as much as it did with John the Beloved. Nyasha dzaMwari hadzisvori kuti munharaunda unozikamwa uri munhu anosemwa anokurambwa navanhu. Nyasha dzaMwari hadzikunzvengi nekuti vanhu havadi kuwadzana newe. Nyasha dzaMwari hadzikutarisi rutivi kana dzasangana newe nekuti vamwe vanozoti kudii. Nyasha dzaMwari dzinopinda mumba maSimon the Pharisee, dzogara dzopakurirwa chikafu, dzodya chikafu mumba memunhu anonzi mutadzi wokupedzisira munharaunda. Nyasha dzaMwari dzinombundikira vanhu vose. This same grace of God which was offered to Simon Peter also gave Mary of Magdalene a second chance. Nyasha dzaMwari dzakaitirwa Simon Petros ndidzo same nyasha dzaMwari dzakasaka Maria Magdalene averengwe mumabhuku enhoroondo. Ndidzo same grace dzakasaka Maria Magdalene anzi pavanhu vose mumurangarirei nekuti ndiye akakwanisa kuzodza mafuta aJesu Kristu. Nyasha dzaMwari dzinotendera mhombwe chifeve chozikamwa munharaunda zvekupiwa senemu yeguta Samaria wekumagdala. Nyasha dzaMwari dzinotendera vakadaro kuti vaswederewo pedyo naMwari, vabate tsoka dzaMwari, vatsvode tsoka dzaMwari, vataurewo naMwari. Vamwe vanhu vese vachisema. Nyasha dzaMwari dzinoita kuti mbavha yabatwa iri kuba kana kuponda kana kubata munhu chibharo, dzinoita kuti munhu akadaro iyeye adzikinurwe kubva mumaoko evanhu. Nyasha dzaMwari dzakawana Maria Magdalene ari pachiitiko choupombwe. She was supposed to be stoned to death, but nyasha dzaMwari dzakati dzasvika nevaida kumutaka namabwe vakasara pasina kana wana akaramba akabata dombo. Nyasha dzaMwari hadzina kusiya Mary Magdalene ari muchimiro ichocho. Nyasha dzaMwari dzakasiya dzamuudza, handikupi mhosva, go and sin no more. So when the grace of God comes even to the worst of the worst sinners, haikusiyi uri muchimiro chimwe chetezvo, inofanira kukusiya yakuudza kuti chienda, wasunungurwa, wanzwirwa nyasha, waregererwa, rutongo rwanga rwuri pamberi pako rwabviswa. But don't do it again. This is the grace of God. The grace of God is not selective. The grace of God can find you in your deepest dungeon and place you on a very high pedestal. The grace of God can lift munhu anga parara, munhu anga
asisipo munhu anga asaverengwi, munhu anga ashorwa, munhu anga asemwa, munhu anga achisemesa, munhu anga achinhuhwa. Nyasha dzaMwari dzinomutora dzomusuka, nyasha dzaMwari dzinomutora dzomuisa perfume, nyasha dzaMwari dzinomutora dzomugera musoro, anenge ane musoro unenge ngundu, nyasha dzaMwari dzomupfekedza the latest of the shoes, nyasha dzaMwari dzomupfekedza mucheka wenguva iyoyo, nyasha dzaMwari dzinokusiya wagara pakauch yekuti kunyangwe naqueen yekubritain anokwanisa kuti iri ndoridawo iri. Nyasha dzaMwari dzinogona kukusimudza kubva mumatope dzokusiya wamira padombo riri Jesu Kristu. Ndokusaka munyori werwiyo akanyora akati, chief of sinners though I be, Jesus shed his blood for me. He died that I might live on, never die. He died that I might live on high. Oh, the height of Jesus' love, higher than the heavens above, deeper than the deepest sea, lasting as eternity. The grace of God is there to give hope to a hopeless sinner. The grace of God is there to give hope to a hopeless planet. The grace of God is there to embrace even the most marginalized of human beings. Wanga uri muchimiro chipi nhasi? Pada izvozvo itoteerera mharidzo iyi, you were contemplating suicide. Wanga wazviona usakodzeri, hauchafaniri kurarama pakati pavamwe. Unofunga kuti vanhu vakaziva zvavakaita nezuro idi vanokudimbura-dimbura. Reka ndikutaurira hama yangu, pachine the last station yawanga wasati watraya. If you had been convinced kuti kutora upenyu hwako ndokuzvipedza zvose, it means you had not tried the last station, and that last station will not fail you. That last station is the grace of God, because the grace of God is there for all. Doctrine, therefore, which teaches a predestination of souls is antichrist in nature. Ndoziva kuti kuna vamwe vanhu vanoti aiwa mufundisi, ingawani Mwari anotori nevanhu vake vakasarudza kare kuti ava ndo vanoponesewa, ava vaponesewi nyangwe vazame zvakadini. Saka zviri nani ndisatomboite hanya neupenyu hwangu, zviri nani ndizviparadze nokudhakwa nekuita zvimwe zvose, zviri nani ndizviparadze neuferi, zviri nani nditonakigwe neupenyu kwoupenyu huno, zviri nani ndiparare muzvoko muhomwe nekutorera vanhu zvisiri zvangu, zviri nani nditongoite chero zvandoita, because ini kana Mwari akatongoti handisi kuponeswa nyangwe mukadii, inani inzwa munhu waMwari. Vhangeri iyoyo ivhangeri yadiabros. The grace of God has not predestined anyone for salvation or for destruction. The grace of God has been offered for all, so that we may all have equal chances and opportunities to make decisions for eternity. The grace of God haitsvagi kuti wakakurira kupi. Ndikandikutaurire kune vanodzidzisa izvozvo, and sometimes ukavateerera usinganyatsoteerere unogona kufunga kuti they've got biblical support for such an anti-God type of teaching. Kaverenga Romans chapter 8 verse 29, imwe yemamwe mavhesi anoita sekunge Mwari ari kuti ndine vanhu vandakasarudza vanotoponeseka imi vamwe mese murikutambisa nguva. Inoti those whom he did foreknow, he also did predestinate to be conformed to the image of his son. Avo Mwari vaakaziva kare, akatemerawo kare mumashure menguva kuti vashandurwe muchimiro chomwanakomana wake. Teerera unzwe, those whom he did foreknow. Pane pakatadza Adam naEve, Mwari ndiMwari. God lives outside the limitations and boundaries of time. God lives in the future in as much as he is there in the past. Isu ndisinorarama in the present, ndisi tisingazivi kuti mangwana kuchazovei. Kana veweather chaivo vachiziva kuti next week kuchauya cyclone Elin, cyclone Idai, Mwari otadza kuziva kuti kuchauya cyclone Idai. Ndipo unenge uchiona kuti hausi kunzwisisa Mwari watutaura nezvake. Aramba uchifollowa this series, tichadzidza ndofunga day number 4 or 5 about the great God. Ndipo uchanzwisisa kuti Mwari uyu isu vanhu tisinongoita zvekufembera pamusoro pake. He lives outside the realms of time. Kana nguva ichitangira apa ichiperera apa, imwe tsoka yaMwari iri uku, imwe yacho iri uku. He is not limited by what is happening here. Saka haana problem nekuziva, haana problem kana tichiti kuziva, hatisi kuti Mwari ndiye anokonzeresa. Ngaindikupe enzaniso. Ngatiti kwanaya a very huge storm right man. Yakukuzva yabva yakukuzva neroad paita gomba. Wabuda panze after mvura yawara, uri kufamba wabva waona zigomba riya. Pawaramba uchidzika, waona mota iri kubva ichimhanya zvokuti ichikwira ichienda kwauri kubva. You have waved vigorously kuimisa kuti isarambe ichienda, but the driver hoots obva atopopota achikumhizira maoko
obva apfuurira achienda, iwe osara uchiti maiwe vari kunowira mugomba. Une knowledge yezviri kunoitika because wazviona, wararama kugomba wemota asati asvikako. Saka nekuda kweknowledge yako, mota ikanowira mugomba hausiwe wakonzeresa mota kuti iwire mugomba, but ichokwadi kuti wanga uchiziva kuti ichawira mugomba. Saka Mwari, because he lives ahead of time, he has knowledge of what will happen. Anotoziva kuti varamba yambiro yangu yekuti musaramba muchidrive mota muchienda muri kunowira mugomba, vachanowira mugomba. Mwari anozviziva izvozvo, but haasiye aita kuti uite sarudzo yekuramba uchienda. You could have decided and chosen to listen to this man and stopped your car and have time with him. Okupa warning, chenjerai, pane gomba munogona kunowira. Asi ukaramba that opportunity, then anga achida kukupa yambiro yekuti usawire, anogona kutoudza vanhu mota iri kunowira mugomba. Saka Bible kuti God, he foreknew, anoziva before time, but haasiye anokonzera decision yako, but anoziva because anorarama mberi kwenguva. And vese vaakaziva kuti vachaponesewa hanzi akaita predestinate, akatotemba kare vasati vatombopo, not to be saved. Ndopandopokana nevanhu, because vanhu people have been predestined to be saved or to be lost. Hakuna kana verse 1 muchaverenga ese iri muBhayibheri inoti there is someone who has been predestined to be saved or predestined to be lost. Terera Romans 8:29, those whom he did foreknow, he also did predestinate to be conformed to the image of his son. Ndozvakatemwa naMwari kare. Mwari akati vose vachateerera warning yangu yandichaendesa panyika yekuti vagamuchire nyasha dzangu, ndichati vanofanira kunge vashandurwa vafanana naJesu Kristu. That is predestination. Everyone who is going to be saved will be was predestined to be like Christ. Hakuna munhu akaitwa predestined to be saved. People were predestined to be like Christ. Nyatsoverengai Bible renyu zvakanaka. Don't be excited neword rekuti predestined. Wobva wafunga kuti rinoreva kutemerwa, kuponeswa kana kurashwa. Predestined to do what? To be conformed into the image of Jesus Christ. Romans 8:30. Moreover, those whom he did predestinate, them also he called. And whom he called, he also justified. And whom he justified, he also glorified. Ndokusaka series yedu iri kuti from grace to glory. Nyasha dzaMwari dzinofanira kuti vose vakatemerwa naMwari kuti vachafanana naJesu Kristu vanofanira kujustifyiwa. Chii chinonzi kujustifyiwa? Ndozvatakadzidza nezuro. Kuqualifya kunzi haucharashwi, hauchaparadzwi, hauchafi nekuti Jesu Kristu akufira. The moment you believe that by faith, you have been justified. Zvakafanana nemunhu anoda kuita rwendo kuenda kunyika iri kure. Kuti ukwanise kutaura iwo kuti ndiri kuenda, unofanira kutanga wabata passport nevisa. Kana wapiwa visa, now you qualify to get onto the plane and go to that country. Kana visa risati rapo, don't dream about going anywhere. Kana usina passport, just stay put, hapana kwa kuenda. But kana wane passport yaiswa visa, you have now qualified to be part of the citizens ekooda kuenda. Saka Jesu Kristu rufu rwake pamuchinjiko ndo runokupa passport nevisa yekuti uzove nhengo yekugara mumba posingaperi. But izvozvo zvoga hazvina kukwana. Kana wane passport nevisa, kune mitemo yekunyika ikoko yaunofanira kunoteedzera. Kana wasvika ikoko uchingomhara paairport, wakutofanira kuteedzera mitemo ikoko. Kana wanga uri kuno kuZimbabwe, tinodhiraivhira kuleft. Kana wasvika kune imwe nyika, vanodhiraivhira kuright. Ukaita nharo kuti handiiti zvekuright because kwedu kuleft, you are disqualified. Haukodzeri kugara munyika iyoyo. Saka vanenge vapiwa visa nepassport vagamuchira nekutenda rufu rwaJesu Kristu pamuchinjiko, pane zvamunofanira kuzoita zvinotarisirwa kuitwa nevagari venyika itsva yamapinda mairi, yamaqualify kugara mairi. Ndoiri kunzi they will be glorified.
vanenge vaakusanctifyiwa vopedzisira vaakutaridza mbiri yaJesu Kristu. Hakuna nyasha dzaMwari dzinokusiya uri muchimiro chawanga uri zuro. Hakuna nyasha dzaMwari dzinotadza kukushandura pamararamiro. Hakuna nyasha dzaMwari dzinokusiya uri muchimiro chekusemwa. Hakuna nyasha dzaMwari dzinokusiya uchine low self esteem. Hakuna nyasha dzaMwari dzinokusiya vanhu vachikudaidza nemazita ekare. Hakuna nyasha dzaMwari dzinokusiya vanhu vachiri kutarisira pasi. Hakuna nyasha dzaMwari dzinokusiya uchiri murambiwa. Nyasha dzaMwari kana dzakudhila newe dzinokusimudza mumatope dzokusiya wawa glorified. From grace to glory, Ephesians 1 verse 5, having predestined us unto the adoption of children by Jesus Christ to himself, according to the good pleasure of his will. Are we not predestined us to be saved? We are predestined to be children through Jesus Christ. Mwari akatotema kare vachagamuchira nyasha dzangu vachanzi vana nevadyi venhaka pamwe chete naJesu Kristu. Ephesians 1 verse 11, in whom we also have obtained an inheritance, being predestined according to the purpose of him who worketh all things after the counsel of his grace. Ndozviri Mwari. Saka nyasha dzaMwari dzombundikira vanhu vose. Nyasha dzaMwari dzinotsvaga kusiyedza dzashandura vanhu. Nyasha dzaMwari dzinotsvaga kuti seta apa chimwe chidanho chiri nani. Nyasha dzaMwari dzinosaridza kuti bvisa matope dzotimisa padombo. John 3 verse 16, nokuti Mwari wakada nyika kwazvo nokudaro wakatumira mwanakomana wako mumwe akaberekwa mumwe woga kuti ani nani anotenda kwaari arege kufa asave neupenyu husingaperi. Nyasha dzaMwari dzinoti ani nani. Nyasha dzaMwari hadziti kuti vamwe vaponeswe. Nyasha dzaMwari dzinombundikira ani nani anotenda muna Jesu Kristu. Mark chapter 16 verse 15 and 16, go into the whole world and preach the gospel to every creature. He who believes and is baptized will be saved. Ndodzonzi nyasha dzaMwari. Endai munoparidza vhangeri kuzvisikwa zvose, kuvanhu vose. Anenge atenda akabhabhatidzwa ndiye anoponeswa. You won't find a verse inoti akasarudzwa kare kuponeswa ndiye achaponeswa. Anenge atenda akabhabhatidzwa ndiye anoponeswa. Usatendera Satani kuti akudzivise kugamuchira nyasha dzaMwari nekuda kwevhangeri renhema. Usazvitarise uri munhu asikakodzeri nekuti wakaudzwa kuti kuna wakasarudzwa. Usafunga kuti mandondo auri nematope auri kunyura Mwari agone kutambanudza ruoko akakuburitsa nekuti pana wakakudzidzisa zvisizvo. Kana wangodaidzira Jesu mwana waMwari nenzwi reinkoni, nyasha dzaMwari dzinokusvikira. Revelation 14 verse 6, I saw another angel flying in the midst of heaven, having the everlasting gospel to preach to those who dwell on the earth, to every nation, to every tribe, to every tongue, and every people. Hakuna anosara kunze kana Mwari amumission yekuponesa vanhu. Saka kavhangeri kanotaura kuti kuna wakasarudzwa kare nevakasarudzwa kurashwa nevakasarudzwa, kavhangeri ikako hakana utsigiro unobva mubhaibheri. Kavhangeri kanoda kushandisa tariro. Kavhangeri kanoda kuti urambe uri pauri. Kavhangeri kasingadi kuti usimuke. Kavhangeri kasingadi kuti ubve paupenyu uende paupenyu huri nani. Kavhangeri kasingadi kuti uravirewo kutapira kwoumambo hwaMwari muupenyu huno. Kavhangeri kanoda kuti urambe iwe wakatsikirirwa. Kavhangeri kanoda kuti urambe uchisvorwa. Kavhangeri kanoda kuti uparire uri muzvivi. Kavhangeri kasingadi kuti ubviswe maname tags awakapiwa chifewe mpafa gororo. Kavhangeri kasingadi kuona uchirarama upenyu hunoyemurika. Kavhangeri kanoda kusiya wava muguva wazviuraya. Kavhangeri ikako, don't entertain that gospel, because Matthew 24:14 inoti vhangeri yoshe ichaparidzirwa kuvanhu vose nenyika dzose sechapupu, ipapo kuguma kuchasvika. The grace of God which brings salvation has appeared to all men. Inzwa munhu waMwari, chii changa chakunetsa nhasi? Ndiani anga akunyepera? Pana anga akukonvinza here kuti haukodzeri? Pana anga akakuudza here kuti kutambisa nguva? Nyasha dzaMwari dzinokuda uri muchimiro ichocho, dzokutora dzokushandura nekuti hadzikusiyi uri muchimiro chaunga uri. It's the grace of God which brings salvation. It's the grace of God which brings transformation. It's grace of God which brings an insatiable desire for godly things. It's the grace of God inokusiya wava munhu mutsva. Wanga uchishuvira here kuti upenyu hwauri kurarama nhasi, upenyu unoita sekunge usisina tariro, upenyu unoita sekunge uzere nerima, upenyu unoita sekunge pasisina kuenda, upenyu unoita sekunge wasvorwa, warashwa, warambwa. Wanga uchishuvira here kuti uwane shanduko muupenyu ihwohwo? Tambanudza maoko ako umbundikire nyasha dzaMwari. Is the grace
which appears to all men. Nyasha idzi hadzisi varungu chete. Nyasha idzi dzinosanganisirawo kunyangwe the law of the lowest in Africa. Kunyangwe the law of the lowest amongst the slaves. Kunyangwe the law of the lowest amongst the sinners. Chief of sinners, Jesus Christ, even died for you. Inzwa munhu waMwari, pfungwa yanga yauya haibvi kuna Mwari. Pfungwa iyoyo yekuti haukodzeri haibvi kuna Mwari. Tambanudza ruoko rwaMwari uti Jesu Kristu mwana waDhavhidhi, ndinzwireiwo ngoni. Kristu nenyasha dzake vanokusvikira nokukasika, ukatanga kuona tariro itsva, ukatanga kuona upenyu hutsva. Dai Mwari akakuitira nyasha, dai Mwari akakupa simba, dai ukagamuchira izvo Mwari ari kutambanudzira kwauri muzita raJesu Kristu. Amen. Vadiwa hama munashe muchirongwa chino chitsva chatiri kuparura chinonzi Seasons of Life. Maingwenya, chirongwa chakakoshera munhu wese pastor. Kunyanya vasati vatorasikirwa ndo vari kutochida. Ndakachata mugore ra 1989 and then muna 2013 my husband fell sick. It was a short illness and he died. What were the circumstances? Was it an accident or what happened? Tichadzoka ipapapa. Kana mukanzi mainingi chirikadzi, ungonogona kufunga kuti vakatongozvarwa iri chirikadzi. Ini ndinoda kufunga kuti I'm one of the few women who were happily married. Zvekutoti ndaitoona ndisina kufitwa newidowed and ndaitoona murume wangu asina kufitwa nerufu. Overnight things just changed. What did you do? How did you handle that? Ngatisangane muchikamu Seasons of Life. Kana ndiri mutadzi, Jesu akandifira, wakafa kuti ini ndichagara kudenga, sena wani pamuti, ndinopona na Jesu, harudoro rwa Jesu, runopinda pamsoro, runotama senyanza, runogara narini, rudo rwakandiona, ndiri kusada, kana ndiri mutadzi, ndiri kumuda Jesu, kuda kwangu aziwa, zvene urombo wangu, neupenyu nemoyo, Jesu anochengeta, neupenyu nemoyo, Jesu anochengeta, neupenyu nemoyo, Jesu anochengeta. Ndakarwadziwa Jehovha atsamwa, zvitema zvakandifuwira pasi, ndakachema ndirimo mumatope, tenzi akandiburitsa kunzezve, andiburitsa mumatope, ine paromo, nasiyandi parweyo, umoyo rekukunza, Alleluya, andimisa padombo petro naye, masiko angu asimbiswa pano.
Ofika chiremba Andiburitsa mumatope Andinisa inipadomba Nasi andipario Mumoyo rekukunza Hallelujah Andipario Lutsarero koza Noruimba usiku nesikati Oyo wangu wazarane Rufarundi Ichazo kunza Mununuri wangu Jehova Andiburitsa mumatope Andinisa inipadombo Nasi andipario Umoyo rekukunza Hallelujah Ndichaimba tsitsi dzake kuneni Jene kunaka kwake kunevese Ndichazoimba rupone sokwese Kakara vese vasimire Mwari Ndichaimba tsitsi dzake kuneni Nekunaka kwake kunevese Ndichazoimba rupone sokwese Kakara vese vasimire Mwari Andiburitsa mumatope Ona Andinisa inipadombo